Tateguru, Tokukwazisai kufamba kwenyu munzira. Aiwa, ndimi makati inokanyaira kanyamu kanyamu musango kududza sango rinochisasa muche hondo dzemusango. Moti fambei kusvika kuvazukuru venyu, vazukuru venyu vagere kukuchemai misi nenguva zuva nozuva kuti dai tasvika kuna sekuru tigobatsirwa nhamo nematambudziko zvigotaramuka. Vakuru novadiki, chembere nohwarahwa vagere kudzungaira mukati meupenyu hwenyu, asi vati regai tisvike pamberi pouso hwasekuru tigotambanudzwa. Ndo vazukuru venyu vati tiende kumhuka huru isingatye hondo yemusango. Vati tiende kuvakuru kana ikava ngwena haiche hondo yemumvura. Votiza here vazukuru venyu vangaende kupiko? Nhasi unodzokono wopinda mumatare enyu nokuti matare enyu ndo makuru. Vangatize vapinde mumuninga here? Vanotsika mabhonzo ewakafa. Vatize here kuenda musango? Vanorumwa nezvikara zvemusango. Nhasi unodzokono woti regai tiende kudziyedu mukuru Kaminuka mbuya nehanda sekuru Kaguvi vakuru vemakwenzi ndokusvika kwavaita vazukuru venyu muvabatsire sekuru. Ndatenda hangu. Ah, senza. Pamusoroi, pamusoroi. Muritani mbumba dzese. Makadii zvenyu vanhu mese muri pano? Baritani, baritani babanja. Kwakadini kumisha yenyu? Namone matambudziko sekuru. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Zvinchitika pakukara. Zvinoitika paupenyu kana vanhu muchirarama. Munzwa mutengo unoitwa mutowa. Munoziva here muti wemutowa? Muvhevheri masiku manyinji kumutome uvisi kumutome udauma. Unorarama upenyu hwawo mutowa ndokuti rumwe rutivi runenge rwakaoma rumwe ruri runyoro. Masiku manyinji ruvhevheri padziko. Mazuva mazhinji uchirarama panyika. Zvakanaka vazukuru. So dichikurupa apa ndikuyangana pachita mfumo. Ah, muridana mfumo. Pamusoro apa ndichitarisa tarisa ndiri kuona pano pana changamire pano. Mambo vedunhu rino vanova vaheadman Neshangwa. Muridani. Zvanzi makadini zvenyu vaNeshangwa? Apa mfumo muridani. Muridani umoyo. Kwakadini kumusha? Aiwa kumba vatsvene. Imwe adandawa muridani. Ko vadandawa makadiniko? Ndimi dunzvi remhondoro yenzvimbo ino kai? Muri kukwaziswa natateguru Tasvu. Chabwino. Zvinotendwa. Chakuyamba yamba apa mfumo wachita bwino kubwera kwakachita. Chekutanga shoko ratateguru Tasvu rekutanga vari kutenda kuna Changamire Headman Neshangwa zvanzi ndinokutendai nekuvapo kwenyu kwamaita pano. Ndinafara ndafuna kureva rimodzi kumbumba zano idzi. Mhuri dzenyu dziri pano dzose Changamire pane shoko rimwe chete riri kuda kutaurwa natateguru eh, kumhuri idzi imi muchinzwawo. Mamba. Manzwa here? Tikayangana kukara kuita mbumba idzi. Takatarisisa kugara kwakaita mhuri dzese dziri pano. Anangu achoka kutari, anangu achoka pafupi, o kuda siyana siyana kwachoka. Vamwe vabva kurefu, vamwe vabva padhuze, vamwe vabva kumhiri kwaZambezi, kuZambia, vamwe vabva kuDRC, kwakasiyana siyana kwatabva tese, handizvo? Fara rangu rakuyamba kubwera kumachita machita kwakati ziva one. Shoko ratateguru Tasvu rekutanga nderekukubvunzai mese muri pano. Zvanzi kuuya kwamaita pano, maita kumanikidzwa here kuti muuye pano kana kuti mauya mega nekuda kwenyu? Mauya mega nekuda kwenyu? Nekuda kwenhamo dzenyu? Ndodzakupai kuti muuye pano? Aiwa, kana pane amanikidzwa ngaataure kana ndamanikidzwa. Apa mukutaura rina. Hayi nasekuru hamusinanza kudaira nemazvo. Mabwera mwega omba kakatizana. Mauya mega nani mamanikidzwa. Wadama masipeja. Pfugama pagirazi apa muzukuru. Furiza sipeja. Furiza girazi. Iwe ni Saki. Ndiwe unonzi Saki here? Eh. Uri tani? Wakadii hako? Makadiwa. Apa iwe nkani uyo wabwerera apo wedziwa uripe. Nyaya yawavinga waiziva kuti hauna. Ndaiziva. Nkhani yachani? Inyaya yei? Ndakayamwira kwa amai. Ayi ayi. Zvanzi inyaya yei? Ndikuti nkhani yachani? Yeuroika. Ah, Kutonyada nayo. Zvanzi kutodada nawo. Ndashupika. Ukaona munhu akareva rifridhadha aripe kana Zvanzi kukatiziwa. muri kuona munhu akanatsa kudairawo zvechokwadi zvaanoziva basa rinofamba zvakanaka uyo ari kudaira hapana kana kumanikidzwa. Uyu atene ngamusudzure kana fovhoro. Zvanzi uyu kana mahara pasina kumubhadharisa handimubhadharisi ndomusunungura mahara nekuti ari kunatsa kudaira nyaya Aiwa dzake. kana yakabadecha. Ari kutaura nyaya dzake wega akasununguka paruzhinji rwakadai saka haabhadhariswe nasekuru munhu akadaro. Mumba fara. Muri kunzwa here mashoka? Iwe saki. Naiwe saki Uri tani nawo fiti. uri sei nauroyu? Zvimushe. Yo uri fiti one. Iwe uri muroyi here kuti hausi? Ndiri muroyi. Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Ukuona apa ngani anofuna kurewa? Uri kuona here nyaya iri kutaurwa nasekuru? apa? Uyu ngani anokuchitira salt. Uyu nyaya iri kupa kuti ndimunzwire tsitsi uyu. Akuchita kupisikiriwa deri. Uroyi hwake ndohwekuita kupiwa. Uona? Pana vantu vari patsogoro. Pane vanhu vari pamberi pake uyu. Pache uyu. Pamberi pake pane vamwe vanhu varipo. Iwe ruku ndiani? Hanzi Luku ndiani naiwe muzukuru? Ndanzadzi yangu. Ari kuponi. Ari kupi? Asara. Uyu ruku ndiye adabariwa na banda. Luku ndiye akazvarwa nabhanda here? Adabariwa nani? Uyu mukwasha. Nani? Luka mukwasha kwa banda. Mukwasha kwa banda. Kutanganya kutangati mwana na baba. Sei ari kuita semwana nababa? Atezvara nomukwasha ipapo. Saka ufiti wabva waroorana kuti atezvara namukwasha. Saka kuroorerana neuroyi hwese hwakurooreranawo futi here nako? Amen. Saka iwe ufuna kuchitirani wewe? Saka iwe uri kuda kuti tiite seya? Ndinoda kuti zvipere. Ufuna kuti mari? Mhm. Iwe. Ndashupika. Ayi ayi kara na ufiti. uyu. Zvanzi nasekuru aiwe ingogara nauroyi hwako. Handidi zviri basa basa. Ndashupika ini. Eh? Apa Ona kana musha chaiyo panapa handina. apa iwe udabariwa kuno Zimbabwe. Zvanzi apa iwe wakaberekerwa kuno kuZimbabwe. Apa ukara Mozambique. Apa uri kugara kuMozambique. Ehe. Kukuno ngobwerera mama. Ko kuno kwanga utevera amai here kuMozambique? Eh. Kwapa adafa kukuita tani. Saka amai pavakafa uchaita sei? Ndakarolewa kandibva ndati ndagara nemurume murume ndokusimuka ndokuenda ndasarawo ndega. Mbumba dzako dziri kuponi chinoi. Mhuri dzako dziri kuchinhoika. Eh. Saka iwe apa tichitirana apa. Saka nhai muzukuru sekuru Tikupe voita tichitirana sei? pasipenya. Vokuuraya here pagirazi apa? Aiwa, ngondibatsirai mungondibvisawo chinhu chacho please ndichene. Eh? Imwe Imi mukukhala. paupenyu pakurarama apa. Twinzawa nangu areva kuti eh, fiti palibe eh tantani. Tinoziva vamwe vanhu vanomboti a uroyi hakuna he chichi. Uyu akutawira kumenyewa. Uyu ari kudaira uroyi hwake hwaainawo apa ari kurohwa here? Ari kuchichidzirwa here? Ari kudaira wega zviripo ndizvo? Saka vaye vanoti a uroyi hakuna he chichi vanotaura chii? Vanotaura chii nhai muzukuru? Ah, nema. Vanenge vati nyaya bani. Eh. Ufiti uriko. Uroyi uripo shuwa? Uriko kavanji vapera ka. Zvakanaka tatenda. Ana sekuru mukauya paye tinotofara. Eh, unotabudzika. Chabwino. Eh. Uyu ndifuna kuti familia dzako dzingabwererani pano. Hanzi ndiri kuda kuti mhuri dzako dziuye pano dzingauye sei? Ndichangoenda kunovaudza anogona kuuya. Anogona kuuya. Woda karega kubwera dzvimara nini. Nekuti hama dzako dzikarega kuuya hazvipere Ah. zveuroyi hwako izvi. Alright. Andichauya navo. Unoda kuchenurwa pane hama dzako. Ukumva fara. Wanzwa mashoko asekuru? Aiwa ndanzwa. Ndanzwa. Uyu chira ruboni. Uyu muzukuru nhaiwe shiri uri kupi? Mhanya uri kudiwa padare rasekuru muzukuru. Ndauya sekuru. Uyu ndifuna kuti umupase mangwara. Uyu muzukuru uyu zvanzi nasekuru umupe mushonga. Ehoi. Ari anchitadza piringana ari. Alright sekuru. Mushonga unonzi dzapiringana uyo. Wanofanira kupa muzukuru. Alright. Kuti uyu arutsa zvinhu zvakuipa o ndifuna kuti tsare kuna wanzachi. Uyu toda kuti arutse zvinhu zvakaipa zvaarutsa apa azvirutsa saka toda kuti zvisarire kune vapi kune vamwe vake vekumutungamidza vai vai. Alright sekuru. Mumbafara. Wayanzwa mashoko acho? Ndanzwa sekuru. Uyo abude mugurupu uyu. Apa ngana ndifuna kuchita. Saka nyaya inoda kuitwa nasekuru apa. Ndifuna kumbomenya vantu vang'ono. Sekuru vanoda kumboita matare vamwe vazukuru vavo pashoma. Oh, inkona kuita kana misha minai. Vanogona kushandira misha kana mishanu kana mitatu kana 4 misha. Ndifuna kuyamba kurere nkani ya sipejo kuti muzive kuti sipejo ni katisa nchito tani. Vari kuda kutanga kuita matare aya vachiverenga pagirazi apa kuti mese ruzhinji muzive kuti girazi iri rinoshanda sei matare asekuru. Ndizvo? Mukafara. Maranzwa here mashoko aya? Iwe tsudzuka. Mazvinzwira eh, mega mabasa ari kubatwa nasekuru kunoku. Regai timbotaura natete eh, vapinda mudare rasekuru vasunungurwa tinzwe kuti vari kufilawo sei. Vahanzvadzi makadii? Tiri vedu makadiwa. E, taona sekuru vachikusunungurai apo muri kunzwa sei? Aiwa ndiri kunzwa nani nekuti inini shuwa ndinoroya. Zvandinoroya inini aiwa sekuru vandibatsira. Saka ndatokumbirawo sekuru kuti mundinunirewo panhamo yakadai. Chokwadi ndairoya namai vangu. Tichifamba tichienda kupi nekupi kupi nekupi. Amai paakazofa ndopandisina kuzoroyawo. Sa, e, vahanzvadzi uroyi uyu hwakatanga sei? Tanzwa muchiti mairoya naamai venyu. Zvakatanga sei kuti muzoziva kuti izvi ndozvakuitika mukati meupenyu hwenyu? Vaindimutsa usiku tichienda. Pataienda kwataienda kwacho nasingazivi taienda kupi zvokuti wanga uri usiku. Taingosvika ikoko tichingoita mabasa tichidzoka. Eh. Kana muchiti vaikumutsai muchinoita mabasa, maiita mabasa echii? Ekuroya. Indoda kuti nzwisisa ka ndinyatsoziva kuti noni ndikamuka ka ndogona kumuka ndienda kubhawa ndinenge ndichiroya here ndinoda kunzwa kuti pamaimuka naamai muchinoita mabasa iwayo maiita mabasa ekuita sei chaizvo chaizvo tinyatsonzwisisa kuti uhu ndo unonzi uroyi. Taienda naamai tikasvika paya apa tinongoita fanike semhepo so tikaita semhepo dhoo yatinovhura hativhure nepapa side apa tovhura nepasi tongonyukura dhoo kudai tinenge tamumba saka munhu uya ukasvika unomona munhu anenge akarara titora nyanga yedu tofuridza furidza toshanda zvataida kushanda dzimwe nguva tinenge tichida kutora zvekuzasi kwake tichitakura tichienda kunoshandisa mamwe mabasa okay. Eh. Mabasa amaishandisa ndechi mabasa ataishandisa isusu ayi manje Eh, mabasa ataishandisa ngatinyatsotaura sekuru vakusunungurai dzatongo nyaya takutongodzidzisawo vamwe kuti chi izvi ndo unonzi uroyi ende zvakaipa handi maza sekuru vachinda kusunungurai vakati yanga isiriwo futi chimhosva yenyu vakati imi muri kubvumawo futi handiti sekuru vakabva kana ati aiwa uyu muzukuru wangu ndamufarira nekuti akuita chi zvinhu zvakanaka ndosaka ndati aiti ngatichitaura ichi senyaya yekuti zvamaizotora zvinhu izvo izvo mainozvishandisa chii kumberi ikoko taienda kuvarume twadrena tikavadrena toenda kuno vamwe vakadzi tichiita chokoro tiripo vaviri tichiita anzi inonzi chii ngonyani ehe tichishandisa saka kana tashandisa kudaro takubuda akangonza dhoye tikangoisimudza kana pamunonga dhoye inoda kuti ke ndoziva kuti munhu abuda neivo vanenge vasara vamuka i nhasi ndarota zvakati ndarota zvakati tinenge tiri tisu tabuda imomo okay. Saka mati amai pavakazofa imi hamuna kuzoendera mberi nebasa iroro? Aiwa ndakasiya nekuti ini nasingambozvikwanisawo ndaitawo zvokumutsiwawo. Oh, maitwa zvekutomutswawo? Eh. Handiti. Saka kunharaunda kumusha ndekupi? Kumusha kwangu inini kuTete. Kutete? Kunyungwe uko. Kunyungwe ndokwamaitira mabasa iwayo? Aiwa taitira kunoku manje. Taitira kuno kumusha kwavo. Okay. Ehe, kwanyori uko ndokwatanga tichiitira mabasa iyayo. Saka mai vakazofira kunoku hatina kubvira tazobata mabasa iyayo. Makambosvika here pakutiwo kuna amai inini izvi izvi handizvifarire izvi? Aiwa kuti utaure kuti amai izvi handizvifarire anokuuraya. Unonzwa kuti watondifumura. Saka zvanga zvisingakwanisike kuti urambe unongobvuma. Kwaenda maenda kwaenda maenda kwangoramba chete anokuuraya. Mumhuri menyu makazvara muri vangani? Mumhuri medu tanga tiripo 9 asi takazosara tiripo 2. Vamwe ava vakaenda kupa? Vese vamwe ava vakafa. Ndimi mana amai makauraya? Ah, manje kwana amai manje tanga tisiri isu vamwewo vanhu vaitopinda asi munongozivawo kuti kana mubereki ari pamberi vachinozviwa vese vanozviwa vari mumashure vaye vachiteera. Eh, saka inini manje ipapo ndasingazivi kuti ndisi here kana kuti ndaamai here aiwa hapana zvandandichiziva. Veukama pane kwavaitombofamba here votombokubataiwo kuti ndozviripo mozoramba kuenda kunoyananiswa? Aiwa kuramba tandisingarambe kazhinji aishedziwa ndaamai isusu aiwa ndasingashedzeri amai ndovaingobatwa kuti imi munoroya munoita so meuraya vana venyu muchitati inonzi mbuya iyeyi kuti vauraya tadya uku mangwana tadya uku ndezvavaiita saka vakazosvika kufa kufira kuno kumusha kuno kuMozambique kwavo. Saka mabasa asekuru aya makanzwa sei kuti kuna sekuru eh, vari kubatsira eh, vazukuru? Aiwa, takanzwa nevanhu, tikanzwa kuti aiwa, kuna sekuru anenzi Taso aka ari uku Tasvu, ah, sekuita mabasa tipo tati arigei tinoona. Saka chokwadi takauya kunoko, takaona mabasa acho, aiwa, anga akanaka. Tibva tazodzokera, tibva tazouya futi marimwe zuro apa, ndipatibva ta ndadaidzwa. Kungosvika chine madaidzwa nezita, obva akundimatani, pinda muye mozanzi, iwewe ndikukuona, iwewe unoroya. Ndikati, asekuru, shuwa ndairoya, asi hapana mai ndingoti ndinoroya, nekuti ndikati ndairoya kunge ndakasiya. Dzimwe nguva handina kusiya, ndichiri kumutswa usiku, asi amai vangu vandairoya navo vakafa. Saka ndobva mati chii kuna sekuru? Ndibva ndaudza sekuru. Sekuru akati, a shuwa, uya ndinokubatsira. Sekuru ndakaudza chokwadi chinangwa changu, ndikati ndenyaya iripo, iwe futi ndovabva zvibata. Zvikanzi, aiwa, zviri izvozvo, toda munhu anotaura chokwadi. Ukataura chokwadi, ini handikubhadharisi. Chokwadi sekuru ndavakavaudza zvese, vakandinunura panhamo yandandichitambudzika nayo, nekuti iyi nhamo iyo yanga ichitondinetsa kusvika kuti ndikaenda kun'anga, unonzwa kuti zvakati madzinza enyu, muende kun'anga madzinza enyu. Ndakazviziva kuti hapana zvimwe, ndizvozvo. Saka sekuru ndine vatenda nezvaandiitira, ende ndasununguka, hama dzangu ndatowirirana nadzo zvakanaka. Saka mashoko amungadi kutaurawo kuhama dzenyu semunhu asunungurwawo nasekuru kubva mukuroya ndeyekuti chii? Kubva pokuroya, ndichangoudza hama shamwari dzangu, hama dzangu kuti inini ndairoya, ndini ndinonzi Sakina Marenga, nduka ndasununguriwa, ndakabatiwa, shuwa ndairoya. Pari zvino vana vangu ndasununguka. Aiwa, tinotenda. Ko mashokowo kuna sekuru ndeyekuti chii basa ravakuitirai? Aiwa, ndichavatendawo kuti sekuru maikaita basa, ndichaziva zvekuita. Ehe, ndichavaigira kahuku chete, handiregedzi. Ko inini munondipawo chi? Ah, imi dai muchiuya kuno, kuti dai muchiuya kuno ndaikupai. Handiti? Aiwa, tinotenda vanzvadzi nebasa ramaitirwa nasekuru. Ndinovimba veukamawo venyu vachakuregererai, uye kana vaine nhamo vanokwanisa kuita sei, kuuyawo kuna sekuru. Handizvozvo? Tinotenda. Iwe maita basa.